yakudare utsanangulo rokudana namukadzi wangu kuda kuti mupe dare rino rakakwana uno maziro enyu yokudanana kwomukadzi wenyu nemurume uyu agara pachiye niko wada kupikiswa nekusunga sumudzai ruoko rworudyi mutedzera zvandinotaura inini ndichataura chokwadi kudarira chifi maziva Mwari ngavatibatsire pano zvatichataura. Garai pasi, muchiisa maoko. Sumuka. Sumudzai kurudyi. Ndichataura chokwadi mudare rino achifi maziva. Mwari ngavatibatsire pano zvatichataura. Garai pasi. Chipai umbo hwakazara kuvatongi vari muimba ineyi kwamaziva. Vanzwi mazwi ekunyengwa kwemukadzi wenyu. Zvamuri kutsanangura imini imba izvinzwi tibatsirane. Mune vachada kufakaza here panyaya iyi right now? Vanoda kuzofakaza? Imi muri mawitness? Witness ndemukadzi. Ari? Kana ari witness ngabude basi. Mudzimai wenyu? Mudzimai wenyu? Panenge kwaSabu. Buda nyama yakutaura. Budai panzama imoenda kuseri kuimba kuseri kweyo. Mukaenda kumvuru kuimoto. Chazodanwa zveinyiya. Right? Ipai dare umbowotirwe. Umbowa kwandiyoti murume akanyenga nomukadzi wangu nokutiwo mazuva itai kukwidza izvi kuti vatongi vanzwe. Mazuva ekutanga aisvika pamba pangu. Mazuva ayaenda kudhipi. Kana abva kudhipi ndaimona akagara pamba pangu. Panguva yandosvika pamba pangu ini ndonguva anobva asumuka ngomana. Mukadzi wangu anenge ari mukicheni padhuze nepamusori apa panobhenja. Ndichingosvika ipapa anobva asumuka. Ndomubvunza kuti uri kudei? Anongoti ndainga hanga achibva abuda achibva aenda. Ndagara. Madzimai angu anenge akutaura kuti marumisa ari kundifonera. Ndakabvunza kuti ari kufonera nenyaya yekuti kudii zvanzi anenge achida hanga. Ndoti inini paanenge ndiripo anedi kuntaura nyaya yakafanana neiyoyo. Zvabva ipapo musi wa1 December vakafonerana nemukadzi wangu. Vafonera nemukadzi wangu musi iri Friday, iwe rimwe zuva reFriday tiri kumasowa. Mukadzi wangu akabuda pamasowa. Abuda pamasowa akaita nguva asi kumasowa. Ndobvataturesa ndikati muchinda mukadzi wangu seanonoka kusvika pamasowa. Ndobvatasumuka. Nguva ndikasumuka kuti ndivatarisa pavangu vari murume ndakamona achimhanya netara achibva kusaidi kwangu nemadzimai angu achibuda achibva aenda. Uri musi Saturday ndobva ndandifonera usiku kuma 12 dzeusiku. Ndakati marumisa ndiwapasa musha wangu nokuti pandatora foni yemudzimai wangu ndaona mune mafoto yako iwe maviri. Ndo chimwe chinhu chandatanga kubata panheyo yandatsanangura. Ndiwapasa musha wangu. Akati sei murambo wadaro? Vanhu taimbowirirana. Ndikati aiwa iyo marumisa ndingakurengere chii kubva kumashure kwese kuti taifambidzana tichiwirirana zvakanaka. Ndosaka ndasino ndafana zvandaona mufoni yemudzimai wangu kuti uri kudanana nemukadzi wangu. Nokuti mudzimai wangu ndamubvunza inini akataura rafu akanditi inini siyana neni ndogona kuenda kumba kwedu panhoo yamarumisa iyoyo. Ndakati alright. Mudzimai wangu uri musi Saturday kuma 6 o'clock ndipakabhatiza achitiza nyaya yamarumisa yatibhatiza achibva aenda. Ndikati madzimai imimi musati maenda nguva ndikabuda nichienda kumasoro ndichizodzoka nini ndonguva ndikaona mukadzi wangu atiza achibva aenda. Ndikati imimi kokuenda kwamaita ndakusitaura pafoni vasati vadzima foni yavo patime yacho kuma 12 dzeusiku. Ndova ndikazofonera marumisa ndidauza kuti marumisa ndiyakubuda here mukadzi wangu. Ndfunga ndakafona patime iyoyo. Ndafona patime iyoyo vakatipa mukadzi wako foni. Ndakapa mukadzi wako foni. Ndakati madzimai imimi makaona chakati nechakati mufoni iri yenyu murume wenyu kuonana munonzwa mwenyu kuti zvanzi aenda zvaita
kana mapinda mudare kuti mupeimba umbo mukati mukaona chakati nechakati vatongi vari pano varida kunzwa mavhi akataurwa voteerera tozofamba nemavhi wayo ndakabvunza ndikati inini makaona maphotos mufoni murume wenyu akana maphotos mufoni yenyu andikudii zvanzi vanenge vachidanana ndikati ndonyaya yandangada kuti ndinzwe kuti munopindwa muchikudii zvadaro ndiva ndikazoti marumisa handikona zvekutaura mudzimai wako chitora foni iweyo ndivakataiwa muranhu inini mangwana kuseseni ndichaya kumba kwako kana kuti uya usiku hunono ndakati uye unoya usiku hunokotsvaga chiuri waparadza musha wangu ukaya pamupangu ndokutema kuti ndine hasha dzokuti iwo ndivaparadza musha wangu nokuti mukadzi wakatotisa nyaya yako iweyo saka zvadaro murume akazoyairisani kusenseni ndichibva panga ndaita kusiya postori anga ndinavaivai ndikutoona komite wasabhuku kagogoda ichiya kwandiri zvanzi audiwa kudara ndikati kune dare rani zvanzi marumisa auya kuti muyanani shuwa ndikabva ndaita ndakuramba ndandasvika ndatsanangura nyaya yangu saka murume oyu tiri padare ipapo akatanga kukumbira rebhero funga akaembera ndo dzakwe nhatu achiembera zvanzi murambiro kukumbira rebhero saka vangu vari pasabhuku akagogoda akati no isusu taturaya foni dzese dziri panapa idzi foni dziri kuramba iyo marumisa achifonera mukadzi wamurambi timuudza kuti anoramba kudaira pafoni dzese dzevanhu kutenga akatesta pano shuwa akafona marumisa akadairana zvanzi uya pamukadzi uya kudara tipedze nyaya nekuti murume akandiudza kuti ndikudanana newe ndofunga mudzimai wangu akapindira akati nini handikwanisi kuuya ndina mari uyu murume akati uya ndikubhadhareni mari yacho yedare racho ndikati aiwa naye marumisa iunoziva kuna simba rokufonera mukadzi wangu sei iyo nyaya waisa kwasabhuku handisabhuku ndanoenda kusunga mudzimai wangu kuti auye kana kuti inini ndinokodzere kufonera mukadzi wangu zvanzi aiwa ndati inini nyaya ipere ndofunga murume adaro ndikatasitura foni yake ndifa ndikazima mangu makosi mfoni yake yemadzimai yangu inini chimbuza kuti komakosi aya kutsvage mfoni mangu mfoni yako iweyo ndomaziya kuita marumisa mango mazvera kuda pamunhu wenyu munoya munoda kutapudza here kana kuwedzera nokuti dare rinokwamadziva rinoti munhu akauya semawirira maita muonya uya pamberi pachangamiri vauya kuti mutakanoswe kugarisana kwenyu kwamanga muchiita saka kutoita muramba uri munyoro zvinova zvakanaka kutorera dare nguva kutore nguva tichitsvaga nyaya tichizowana nyaya unoremerwa nomutongo nokuti kumhanya kwauya muonya tuya pano atibatani saka yanguva yenyu handisi kukumanikidzai asi kutaura kuti yanguva yenyu kuti mavhi ataura mumwe pane yamuri kuwedzere kana kutakudzai pakutaura kwaita ndine kuramba kwandokuita pamusoro penyaya yataura nekuti patikamboenda sema ane zvaakataura nhasi ane zvaataura zvaari kuramba achiita sekuti zviri kupesana kubvira futi ndichiri kwasaba ndosaka ndaita sekuti ndine kupesana pandikuita sekuti ndikupokana nezvimwe zvaari kutaura zvimwe zvaari kutaura hongu ndizvozvo zvimwe zvaari kutaura hazvisi manzwa mavheni yakataura ndati munokupikisa here kana kuwedzera mukataka kuchitaura munotorera vanhu dare nguva kana mupinda munyaya yenyu kana muchipikisa mupikisa kana muchiwedzera muwedzera ndikainitangire panyaya yaiti ndaibva kudipi ndichiuya ndichienda pamba pake takatosangana kuti ndizoenda pamba pake ndiye akanditi uya ndasangana kubhora kupfuura ground akanditi uya ndamukumbira domukone hana akanditi hongu uya uzotarisa pamukone yandinayo shuwa ndakatosvika pandikasvika madzimai akanga arumba indikagara padzi akadaidza hanga dzake iye aiomba kunda kwapo adaidza akanodaidzwa nevana vatumwa nemadzimai ndobva auya ndobva adaidza hanga zveshuwa akauya mawiri akaita akauya kuseri kwandaiti kumbira ndokwaanoenda kumberi kwenhikiri semunhu kuti mapfekere munhu anga achishanda zvakatosiyana ndobva aenda kuseri kwemba yake shuwa akatosvika tikatotaura tikatoseri tikatoti ko inda kusadi kusabatika pafoni akati naiwa ndachidi foni ndasiyairi muchaji papa ndozvaakanditsanangura ndobva adaidza hanga dzake akatora chibage akadzipa hanga idzodzo adzipa akataura ndine mukono hanga dzangu dzakawanda idzi adzi asi mukono ndine mumwe chete ndine miiri mumwe wacho akabva kumwana wangu mwana wacho wake waakutaura handizoti ari kupi musikana akarohwa ndokwakabva chi mukono wanga asi handikwanisa kukupa kozi ndikasara kune mwana hazviite ndikati aho ndobva akatosara ndichitobva pambake akatosara akundikasara ndokwangira ndikasvika pamba pake handina mwe musufura ndikazoti
vandikazosvika nokuti ndakatosvika neauthority yake famba ifo zvimwe right. Ndabva ipapo murume uyo akazondifonera kuri musi wa18 December usiku mapasti 12 achikumamisa ndaona mafoto emukadzi, ndakaona mafoto ako mufoni emukadzi wangu, ndikati wakaona mafoto angu anga ari pai zvikati akandifonera mudzimai wangu zvakanditachamadza ende kuti akati ashoma musana kubva pesa pakwangona ndikufonera izvozvo zvaukunika kunguva ino, ndikati akwete zvikandishuwa ndozvadi pati zvinhu zvemukadzi wangu ati aenda ini nekurwadziwa shuwa ndakafonera mukadzi wake nguva iyoyo mukadzi wangu ati kwete kuti mukadzi wangu asipo ndikamufonera ndikati amai makadii zvikati ndipo makadii ndiri kukumbirawo ndanzwa murume ari kuti akaona mafoto angu mufoni yenyu asi ini handisiziva kuti mafoto angu akapinda sei zvikanzi mafoto akapinda akauya ari kutaurwa nemurume wangu handinaye asi ngaatitsanangurire zvatiri kutadzirana kana achida ngavatisangana nepolisi shuwa murume ndakafonera kuti anzi nemukadzi wako yatisangana nepolisi tese tiri papi ndingazokanganwa marumisa muchaendera mberi ndanofanike muri kutaura mashoko yokuti makazofonera mukadzi wake makange mazowana kupi nhamba dzefoni nhamba dzomukadzi wake foni nhamba dzemukadzi wake ndakapiwa nemurume uyu mukadzi wake ndisekretari chinzwananei mafambiro amuita nenyaya yenyu haana yomuipa zvatsanangura murume akushedzera mauya kumba kwenyu mayamba kwake akutaura nyaya yake kapfuura nyaya yangu mabasika pakasvika kutaura nyaya dzekutaura mukuti inini makazofonera mukadzi wake mangobva kutaura nyaya idzi ndipakazofonera mukadzi wake kuti shamari uyai kunotipedze nyaya iyi ndizvoka matsanangura iti mubvunzo wangu kuda kutinangana nekuti foni dzake mukadzi wouyu kamazodziwana kapi nokuti auya haazi mukadzi wenyu foni dzemukadzi wake ndakadziwana tiri murume wake mukadzi wake anga sekretari wevhileji ravo uyu murume ndivaisi vesabu kuvhileji kwavo musi wakatondipa ndo musi wakati mukadzi wake anga asipo achiri kusha kwavo vanetana nokunana agasti ndobva ndakamuti ndipe nhamba dzavo akati aiwa mukadzi wangu sekretari wevhileji ndokwanandakatodzisevha kuti saka nai vhileji ravo zvandikangoita vamwe masekretari ese makaenda kudanga saba wongo nyaya kakukura wongo iwo ukafonera mukadzi wenyu patari pasapa padara saba ndakafona uya angasati auya ndati wakafonera mukadzi wouyu wongo ndakafona kechingani akaka kechitatu uchifonera pakutanga ndakafonera kaini ine mudzimai wangu kechipiri pachisabhu ndobva vanditi ifonerai uya angasati auya kana makurukota asabhu angasati auya akatifonerai kunzi kuti vari kuuya here nechikonzero chei sabhu akati iwe mufoneri tinoda kuziva kuti vakuya nokuti ndakatovatsanangurira teerera iwo munhu womurume ndoda kuti ukurumbidze kunzwisisa nekuona sabhuku anga arikwa iwo uri apa asi sabhuku akati iwo ndikuifonera mukadzi upi uyu handindizvo asi musati masvika padare sabhuku kune mazwi anga aripo ari kutaura kuti uyu ane zviminito pamusoro pako uri kudza nyaya iripo ndobva sabhuku vaenderera mberi kuti iwe ufonera mukadzi upi ivo varipo sabhuku wakaona foni sabhuku shoko rakantaronda kuti ndati havana foni here vanayo iwewo sabhuku vane foni imimi mune makunga mune makerovha mabhabharasi amuinawo vobva vati iwe ndiwe fona kufunga kwako chiitaitsaga sabhuku pauri sabhuku nekutaura kwavo kutaura kwavo vakati foni yangu haina chii haina mari fona ndinzwe inini ende vakazviitimisa makurukota avo awe kuti tatofona mudzimai ndauya ndataura wenzisisa omudainji iwe uri kunongedzwa kunzi uri kudanana nemukadzi upi uyu iyeye handiti ndizvo sabhuku wobva wakuti iweyo fona wobva wafona handi ndizvo mukadzi yotodaira foni nhaini dare ndibatsirei sabhuku chii chavaida kutsvaga pamurume uyu ndibatsirei uri kuzinzwa
pane munhu angamubatsira here murume baba kumashure zhinji dzimwe nhare nguva dzanga asingadai asi pakazopona baba vakafaira uri kunzwa neangaita sabhuku ndatiwo uri munhu womurume hausi mwana mudiki right tabva ipapo onasvika kwaya munomudarira changamiro wakakuti chii vakatitenda unofona kufonera mudzimai auye fonera mukadzi upi aite sei auye padare wakamufonera foni yake haina kuzoita nekuti wapana changamiro ndakatombodzokwa ndikatokumbira kuti changamiro apa museri pamaona kuti apa pamukoti ndifonere hapaite nekuti vanhu kose pfungwa dzedu dzisina kupinda pauri uri pana sabhuku kuti sabhuku ina ndigoni kufona apa nyaya iripo ndeyekuti ndatogara ndiri kufungirwa kudhara asi kana zvikwanisika ndingatokudzvisira imimi mofona muri imimi sei pfungwa idzodzo dzazoya nhasi dzisina kupinda uri pana sabhuku chandaida kuninga ndechekuti ini ndaiti uyu mudzimaika akauya andi munhu anoburisa chokwadi andisiri aiburisa chokwadi mudzimai wemurume right waita zvakanaka kutaura kwako kwakanaka stereki ndosaka kawamuta sauye kudaro kuitira kuti uri kuti yeye ndiye ane chokwadi saka akashayikwa iye chokwadi achiita sei achibude sekutaura kwauri kuita kuti anoburisa chokwadi handisi inini mukadzi uyu ndiye anoita sei anoburisa chokwadi ndobva mutichibva muarea kuti tikaenda kudaro kuinenge isina mavhiri 11 kubva muarea kuti akazobva muarea pamusoro ini ndakatozoziva nechikonzero kana kuti ndiri kutaura zvauri kutaura iwewe handi ndiwataura here kuti chokwadi achibva pandiri asinobva kumukadzi handi ndiwataura saka ndiri kuudza kuti ndosaka waita kuti mukadzi uye asawanike nechikonzero chekuti uri kuti ndiye ane chokwadi nhasi unobaya padaro taura kuti aina handina chokwadi chandinotaura dai matsvaga chi prime witness handiti ndizvo wobva wati nyaya haina mavhiri 11 orit timbomira takuisa kusaiti handiti ndizvo kuvhileji kwako kufunga kwako kunovamunonga vakawandisa kuno vane mari yokudarika kokururama vakakudarika sei iwewe pavanhu vese uyu uzonangana muvhileji rakakura mune vanhu vaurikupupura panapa kuti kune vanhu upenyu huri kutidarika kune vakarurama kutidarika sei iwewe ipapo ndopati uyu murume nanga pabvunzi ndati sei iwewe eka zvine zvazviri kutaura iri pachena nyaya yakushamana ndazova tichitaurwa nyaya yemapikicha mafoto mufoni yomudzimai mouyu apo iwewe wakamunzwa achitaura kuti mufoni make mumukadzi wake muno fesi dzako zvauri tomboti asi uyu manje ndiwe waona mufoni mako mune mafesi uyu iwe unoti kudii tomboti iwe wakufudiwe manje wapara mhosva uyu ndiakuparira mhosva mukadzi wako ndiaonewa munofoni waona mufoni mako iwe mukadzi wako munofesi uyu iwe pache zvako ugere ukagara chepiso unoti kudii taure nyaya iri pagraundi inohombo inoenda pachena tumati kuzvilatibii unotofungira kuti pane zvikuitika saka akakufungira akaona mapikicha kwauri pamukadzi wake saka ari wrong tingamuta wrong ayo zvaakatoita zviri right saka iwe waitotora mapikicha nomukadzi wemunhu iwo kuti zvidii ini handirakuta mapikicha emukadzi kutotaura chokwadi kana kuwirirana ngembondo vashamana vanzwa mutongi zvaakutaura mutongi ari kutotaura nyaya tichiona isu kwatakaenda tifunda nyaya dzekuti tinotaura nemisei ndomatauriro nomaonero atinoita iwayo hakuna anobvuma kuti ndikanyenga mukadzi womunhu asi mukadzi womunhu anooneka nematauriro nyaya mafambiro yaene kuti uyo akanyenga mukadzi mabyana nozvikonzero kuti iwo uzoenda mufoni maadzimai vangu unenge waita hama yangu yorudzi munoukama here munogurupa pakubereka kwenyu koko iwewe uyu mafotozi ake ari imwe here mufoni mako omukadzi wako aiwa uyu ari mufoni mako here uri kuona pane nyaya asi danga ari foni hombe mefoni yako ari mafotozi ako ari kuti munhu unotosika sevanhu maiwirirana
unoona marumisa tataura ninowana ndofunga uchiuya apa tatisati paradzirwa nguva nunyaya iri pachena inenge ino umbowo hunooneka nevanhu vari kugiraundi kana nesoma asi isati tichiona nyaya dziri pagiraundi kupeta murambo uri munyoro vese vari kuona kuisa wemhongwe asisati dzabatwa vese vari kuona vakagara kuti mhongwe asisati dzabatwa kana yabatwa yagara apa manje ndiya yapinda pamutanga ndiwe yako but nyaya yako ukaitaura nematauro okuita kana kuti kuiti minzende nonyaya yekutaura kuti mukadzi wemunhu akatiza pamba patanga kutaura nyaya yako mukadzi wacho wemunhu imwe chete iyeyo ane mapikicha ari kuonekwa akumufoni imomo ukapupura nemurume wako wabvunzwa nomutonga kuti chii chikonzero chikupa kuti mukadzi uyu asauya ukaita kuti zvinguda kutya nyaya yekuti chii nokuti mukadzi ndianongoka kwari mutonga akakubvunza kuti akakuudza kuti ndosaka mukadzi asina kuuya ndosaka akatiza ukati chitiza umbowo ufe zvino umbowo hunofa sei hunofanira kuti mabi ako muchenurane chete uyu kuya pandari pamamboka kuti tichenurane arikutozwa tokanyenga mukadzi wake wotokuona munhu wakuona fesi yangu ini uchiona foni mawadzimai vako yoga hazviitike hazvitomboitika zvinhu zvakafanana neizvozvo ndifunga changamira vangokubvunza panapa kuti makataurirana manguva dzakadii nomukadzi womunhu vachiti tinogona kutsvaga information yakakwana makafonerana zvipi maitana zvipi kwari kuda kuedza kutsvaga nyaya yako pauri patina mukudza munin'ina kupeta murambo uri munyoro netapedza nyaya kuti apane imwe so ukaparadza nguva iyo changamira vanokupa mutongo unokuremera nokuti unongoti waparadzira nguva uninzwa mazangu hazvina kutanga zvokunyenga mari wakadzi wanu kwauriyo ndiwatanga watongwa nyaya yekuti akanyenga mukadzi womunhu hausiri iwe but ukatitorera nguva yokuti tenderedza pfungwa so unoremerwa nomutongo kana isu vatongo tichataura kuti aiwo akatichemesa pfungwa mutongo wanofanira kuti unofanira kurerukira newe so mumwe wako wauya pamberi payo pachangamiri kona muri kutarisa muchishora here zvakasiyana ine matare echirungu vane vasina kupfeka gauni zvavakaita izvi but kutora pamberi pavo manje munyika yamadziva kuti ini chokwadi foni yangu yakangopinda kunokudaro munin'ina chitiudza manga maapapi chaura nyaya ichene zviperi zikuda kana kutanga kuuri manga maapapi nerudo rwenyu pana uyo yekundya yemudzimai kutondya kuti dai baba vacho foni vaitika baba vacho chaicho vakandifonera vachindaudzwa nemukwasha wangu aiyo unozeti changamiro anogara sara baba vemukadzi vachindafonera nemukwasha wangu achitaura kuti ndiwe chikomba chemukadzi wangu ndo pandati ini nansi chikomba chemukadzi zvikanzi inini pati ndirikumira mukwasha akati ari kuuya kumba ndotanga ndagara pasi nemhuri yangu nemukwasha wangu kana auya ndoziva kuti chokwadi chako necheuyu zvakamira sei ndo akatsanangurona nako ipapo unotori nenetwork nemadzitizara ako ayo ndiyo vakatimonfonera ndiani vavo vaitaura navo vandaitaura navo andikangoona ndiringonemuspeka ndibasa ndibaba saka unotori nenetwork nemadzibaba ako aya inga nekuti wakutokufonera marumisa ndakakutarisana zvaurika ngasingafunga kuti ninyaya yenu zvairi tinopedza nguva yakadai zvaurikuita kana kuti zvaurikutsvaga hatikuti kutsvaga kuti uzoremera toda kutsvaga nyaya yekuti ione uri muchenurani zvagara zviri munyika zvagara zvisina kutangira pauri but iwe ukada kutsvaga kuti unoda kuti iwe uremerwe tisazvida kuti uremerwe da kuti changamirika navakutaura nemi nokutadzira kwamakaita nemi wopoza zoreruka saka zvichinzi mumwe akatadzirwa unoenda kwachangamire ndo vanopodza maminitsi achinyorwaomo ndosaka murume uyu asina kusvika pakuti vanokurwisa ataura achitanga kutaura nyaya yake ndakataura tingasvika pakuzotemana node ndakambotaura msakazobhira ndidii ndieni marumisa inzwa mazvati kutaura nemi isi tiri vanhu vakuru uchienda nebhusoka hakusi kuti kupusa kukura tichiona ende hauna kuona kuti nzvenga napo nyaya yekunyenga mukadzi womunhu mukadzi womunhu haabatwi chakana kumubata ruoko anoera kana usina kukama kuti muramo wako but mukadzi womunhu kana akoneka humbowo hune evidence yekuti pane fesi yangu inomufoni marumisa usati paradzire nguva hatidi kuti uremerwe
unofunga wabvunzwa nomutongi apa pakubvunza kuti manga mapa kuno rudo rwenyu hazvina kutanga kwauri ndaudzwa kuti vanhu vese vari kwavo imhombo idzi asati abatwa musi wacho abatwa uchatomuona wakagara iwo kumashure kwake wakagara panapa usaparadze nguva marumisa kana kutorera changamirika nguva dzokuti vatenderere pfungwa isu matarisa vari vakuita so havasi kutaura kuona havagoni kutaura isu mase sati tavapa vari kuzongodairira kuona kutadza kutaura kwauri kuita nokuti unobatwa datsi muno munyika munodona madziva chamwana unoere mutupa we usadaro uyu ndiani ngari mashuru ndiani mwana we ukunzwa wazekuta nomukomawo nomunyinawo iwo uchinzwa nemazwi matauraya kuti iwo ukuona fesi yomukadzi wangu inini iri mufoni mako unoti kudi iwewo mukoma wacho unoti kudi iwo ndikaona fesi yemukadzi asiri wangu mukadzi wangu inini mukadzi mwako iwo wamunofoni ndiri mumufoni momukadzi wako unoti kudi handina kukamaniwe hatizivani unoti kudi iwe andototsvaga kuti akapinda sei mafoto saka chibvunza munyina wakuti akapinda sei mafoto chii chinokupa kuzotsvaga chinokupa kuzotsvaga kuti mafoto zvakapinda sei chii handida maona aiwa mafotos waaona pane chazokusekenyedza kuti utsvage kuti mafotos aya akapinda sei chii dzimwe nguva vatova nekufungidzira ndozvauri kunzvenga ndandakusvika panonyanya namarumisa ndakupedzera naye kana achitaura naye nachiona matauro patangira patanda kusvika hauprotekte mwana kugara kwakaita kuseri kwauri baba nhasi iwewe ndiwe baba watifanira wateta kupaya utete kupaya kuti mwana kutadza kwaaita kuti changamiri vanokunzwira isisi pakutaurana neni mumwe wako uyo anosungunura pfungwa dzake mwoyo wake kuti chokwadi shuwa kutadzirana kunodi kunoitei but ukachitanga manje kuti upe shungu futi mumwe wako iwe uri baba akaipa anofundira vana kukaita mhosva marumisi mazvira ndokuita haasi ndo mazvira toda kuti uite pana pakutaura mashoko afanana usanyadzise toda kuti uite hunhu hunoratidza kuti kupara mhosva inouya munhu unerekana watema munhu munguva dikidikwa mweya wabva chine mashaka kutera madzangu manzo saka chikana chakupotera chakubata kwanguva iyoyo unozochichuka watoona waita chini hazvishamisi kuti ukadana nomukadzi womunhu manasiwo ndiwatanga wewe ingani yadzakatongwadika wewe dzaukanzwa ingani dziri mugora mune ingani saka iwe ndosina chinhu chokuita basa racho saka unotiparadzira nguva isusu tinoida kupedza so nyaya yaka topachangamire nyaya yavo votaurira nevana vavo voyananisa vana vavo zvinokati panguva yekuti tikuti so tozovapira ivoka hatiri kuti uremero wakadanirana nomukadzi mumwe wavo nyaya yekuita ndekuti pakutaura kwataita nemudzimai kutaura kwandaita nemukuti chitaura pakuti zvezvekuti lese pandikafona pekutanga akatanga andiudza nyaya yokudzinza kwavanga wadaita mudzimai isisu zvatakaita iwena zvichana wati pawakatanga kufona akati chii pandikatanga kufona pandikafona achindibvunza nyaya yekuti pane munhu wakadzinga muvhileji amene nyaya dzekunetsana panyaya dzemaibvudzi pandikafona ndichitopedza kutaura shoko raakatanga kunditaurira nderekuti iwewe chimiro chako chakaita sei ndopandakata panguva iyo ndichingokata kuti achindibvunza shoko iroro ipapo zvakanditongesa kwenguva yakareba pakanga pakaita chimiro chako chakaita sei wakati chimiro chako iwe chakaita sei ndakazvitongesa shuwa ndakazofona kwavari ndikazobvunzisa kuti iwe chimiro chamukutaura ndecherudzi zvikanzi kune varume kunovengonza vanoti vakaseka ndakatoseka panguva iyoyo ipadikandika ndinofunga ndokutazifungira ndopakatorwa mafoto angu pastatus ndopandikufungira pakatorwa
mafoto nanasi mafoto ndodzimei right waita zvanaka shamari amai akati chimiro chako chakaita sei ndizvo ndokureva kuti vane zvavanga vachichochora nekuyemura pauri handizvo uri kubvuma kuti amai vanokuda handizvo vanokuda iwe uchivadavo ipapo ndandisataurirana tifambe ka naiwe shamari yauya yega ine handizvozvo iri pamutanda ndonjiri handizvozvo vaindiketa vega kuti iwe ndinokuda handiti iwe ndobva waita sei pawakaindiketa kudiwa ipapo ndopandasataurirana kuti ifambidzana mamuchiri kungotanga ngatifambei mamuchiri kungotanga handiti makatanga munani muna novemba ndopamukatanga handiti apa tamunani february saka mamuchiti muchapedza nyaya yenyu muchaipedza munani ipapo sevanhu vambasiuri kuti hatina zvaratikambotanyiswa kuti dhumana pamwe chete tanga tisina zvaratikatita kuti dhumana tii pamwe chete nekuti mukadzi muchindoi kana pasabhuti akatotaura mukadzi wangu afamba anosvikira kumba kandi panoenda basa zvautati kuzvinzwa hakusafamba zviroti hamusi kuonana communication yanga ishowapo kai handizvozvo wataura kuti maitombotaura because kuona iwe asi imambo yamunongoenda mambo chimiro changu chakaita sei wani makore mangani nemukadzi 22 years. Iwo ni makore mangani ekumuziva mukadzi from 2015 gore rino ndobazi ngofunga ungoti chimiro chako iwewe hei akamira sei saka apa ndopamukatanga kutaura nesa takatotanga ipapa after pamanhima election emakandidate waita zvakanaka kokufonawo kufoni kwamukadzi waifona kazvapo kumufonera ongwani pandaifona kazhinji kandi akatadza kubata foni munhu waimufonera aitofona uchitoziva kuti kufonera munhu anondida waitoziva kuti kufonera munhu anokuda handiti nyaya yako yakanaka marumuzi zvinowanikwa handizvozvo chakapambwa kuti varerukirwe nenyaya iyoyo handizvozvo kuti vaziti chimiro chako iwe chakaita sei handizvozvo inyaya yekuti vane zvamaikurukura mese kupi kumashure handizvozvo hazvingoita from norway kuti mukadzi azinosvika pakudaro pane nyaya yanga iripo saka utotanga romo here pakuona kwaaita hadzimai vake kuti vari kudanane anga right saka imba ino izvozvi pakuruka kwatiri kuita iri kuti iri romo yepaperspective yekuti munodanane mukadzi wako haisi romo handizvozvo ndopane nyaya vakadzi vamwe avaka vandipinza mataisiriyo ivo ndo vakatokunyenga ndonyandauna endi zvese zvekusatsoka kumba kako vari kutoitira kuti vasevhe iwewe nokuti ndo vakakunyenga handizvozvo sase munhu akanyengwa wakaita seiko iwewe kuratidza kuti wanga usingade kunyengwa kwanga uchiitwa aiwa tati chii chawakaitawo kuratidza kuti hauna interest nekunyengwa kwauri kuitwa nemukadzi unewo wakaudzawo ere kuti mashuru andiri kuitirwa naamai avo panowo wakataurirawo saka kana wanyarara zvinoreva kuti chiinayo mhaka handitozvinzwa saka hapana chatinomboramba apa kuti maidanana ende hapana chatinoramba futi mukadzi yekusatouya inyaya yekuda kuseva zvinoga mumwe wako kako akatokanganisirwa handiona kuti ari kuchema nani ari kuti ndiani apunza musha wake handitoka
kureva kuti akutokuona neimwe elevation instead yekuva elevation yeshamwari yaelevation yemharadzi wazvona. Saka unopaitiro sei ipapa kuti muonane neelevation yeshamwari adzimai akagone kudzoka kumba pane pakuda kuti vakapa shamwari handiti ndochete chizvinzvi iwe murambi shamwari ndiwe wakatoerwa mukadzi handiti ichokwadi adzimai vako vakamupfimba murume uyu iye kunyariro kwaite kuti anga achizvida handitondinzwisisa ndisaona kanisa kupa yakati amufona aitoziva kuti iwe ukanonokotozviona iye akanga akazviona karoti vanodanaka chisvambe chadzoka pauri ndiwe wakakanganisirwa zvii zvaukuda kuti akuitire mumwe wako unyevenuke mudzoke pakuwirirana zvamaita kumashure. Ini mangosandataura zvandinotaura ndanzwa murume achitaura kuti akutokontaktana naatezvaro hangu kuratidza kuti akutozivana naatezvaro hangu nokuti ndanzwa achitaura ndakatotaura naatezvaro hangu panyaya nyaya yakataurawa izwa kana uchidzingirira nyaya dzingira imwe chete pane dzimwe dzinokurasisa hwema handizvozvo chapa kuti ukwire dara haisi nyaya yekuzivana kwanaatezvo asi zvakudzimba iwe wakadzimbwa nekutorerwa chii kandoba nenyaya zvizvo wakuda kuti akuitire munhu wako dzokedzane kuti muwirirane zvamaita kumashure akapakanganisa akapareswa zvichokwadi anofanira kubhadhara murenato wazositaura mwako wekuti udii ipapo ndinokumbira shuwa pakakanganiswa asi sekuti takakanganisirana ndikukumbira kuti andidzikisiro chichokukanganisa kukanganisa vamwe kuti ini nemukadzi vaifetonena ende mukadzi vatakandipfimba mira zvakanyayirika ukuona munhu auya panapa auya pamberi pedare amadziva anotozviziva kuti anokanganisa munhu anokanganisirwa munhu saka havana kwavanokurasai uyu mwana wamadzai uri mwana wamadziva asi kuomarara kwako ndokunopa kuti amadziva atadze kufambidzana newe wanzozondikutaura isusu dare riripo pakukubatsira kuchema kuna uyu sekutaura kwavari kuita kuti ndakakanganisa handindizvo asi rinodawo futi kuti iwe uzvivereke tinowanzoti ukaremera dare rinokuremera kakawanda madziva chiti zvataura munhu utaura kuti anhu ndiyo judgment vari kutarisa response yako yosadefended saka tiri kuti wakakanganisei chauri kuti pandakakanganisa ngaandiyerutsire ndakakanganisa kuti musha wake vakaparadzana akakanganisei chakonzera kuti musha wake uyu paradzana nemudzimai chii ndochikuda kuti imbe inoinzwe endinozazaziwana iwe unogara uku ndogara kwandogara information tinenge tinayo wazozvatutaura kana nevakataya nyaya yenyu information vanenge vachitodziunza kuti zvakadai asi zvatinoita chete ndezvokuti unouya apa tokukonzera saka uda kuti akurerutsire uda kuti akurerutsire pachii wakaitei wakamutadzira chirudziro ndakamutadzira kuti ndakanga ndapfimba mudzima wangu wakapfimba mukadzi wake akandipfimba ndatopawo respondi kutaura kuti mukadzi akakukonza iwe ukazvida ndozvauri respondi yakutaura saka wangochititenderei saka wakamunyenda kangani wanga usati wamunyenda wanga uri munhu wanga wakuzopana vanga muchiri kutaura pamafoni isati masvika apa pasecond gear asi pfungwa yako yange ine kuti kudiko pakukodza kwawaita wangochida kuti mungopedera pakutaura here kana kuti pakubvuma kwawakaita kunyengwa wangochida kuti muperere pakutaura here wangochida kuzoita sei aiwa takurakadai kuda kunzwa wangochida kuzoita sei wangochida kusakura munda wake ndio chikonzero chavanada vanisa tamboona uchiuya uchitaura ndaona vanzarasipano baba wakwadzira isusu tinotoziva tichiona munhu zvinenge zveipanyaya dai wasvika kudhara kana kuzoita muramba urukuoro unopa kuti nyaya tipedze
saka unoona unopa kuchangamire vagumu kana nokuti zvindaparadza nguva tatanga nguva yanonoka taparadza nguva nenyaya yako iri pachena nokuti ukadya muroma byako zvodai wasvika pange kuti wataiwa ndakaita zvakaita ndenyaya yako yasvika kudaro wakuchibvuma manje changamire isiso tingatsvage matsvagira aita nyaya changamire amadziva nyaya yayenyu taura zvakufunga uri kuti kudini kusvika papi takurerutsire sei ona vanhu vese vatanga kudzidzira manje taura zvinotaurika iwe shamari hanzi ndirerutsiro ndaichangotanga wazwa hanzi ndagodza ndaichangotanga ende una mwari wako aita kuti ukurumbidzi wazvoona handiti uchinyanyawo kuteura kwacho omana madzimai ukanyanya muteuro vanokupedzisira vadziva sisitimu yako uri kuona musi wakakurumbidza upedza ukabva wamuonawo yako kubva kupi kuri kubva adzimai handizvozvo saka unoteurawo zviri shoti handizvozvo handitiitirawo mombe mbiri mamwe vanorema nokuti mushonga watoparira nokuti nemarwadziara ndita murume uchiri kuwadera dzimai vacho uchiri kuwadera dzimai vacho uri wada katokubatsira kuti mudzokedzaa saka munhu andaiwira anaira andaiwira anaistere murume andaifunidza ndasvika point aiwa iwo wataura kuti mushonga waparara ndozviri kunzi nachangamira aiwa kana uchitema nenhau kuti mushonga waparara tokubatsira udzokedzane nemhuri yekwamudzimai wavo because chinhu chachitoparadza musha wendi kusapera kwenyaya ipi iyo saka nasvika kumagumo kudaiwo makuwadzana handitozvo right mombe mbiri nemudzi mbiri nashangamira 2 weeks zvinge zvavazvo azvindomakumisa handitiwale kutsira tanga wambouya ndezvawauya nazvo unokumbira kaune chauinazvo handitozvibata ungangokumbira usina chauinazvo vaachanganirana wanonzi ucheno mombe mbudzi mbiri ndedzachakamira havadi kupomba kudai kuno usina mari usina mombe munodari achangamire 300